Handiti wakati hanzi I should stop talking to you unless I agree to what you want. Saka iwe kundifonera for what? Usandinetsi. Iwe siyana neni. Wakaita zvawakaita. You are still doing zvawakaita. Saka for now ka mbosiyana neni. Zvese zvauda kutaura zvakutouya kuda kundiudza izvi. I'm not interested nazvo. And ndakakuudza kudhara. I will never agree to what you want. Yeah. Whatever. Yes baby. Nane mubvunzo ndada kubvunza. Eh, ndine shamu yandanhonga. Ndikuenda kwaBatanya namai Tanya. Ndototaura here kana ndoshandisa shamu? All right. Thank you. Ndakuisira yakawanda yangu yemubenzi. Ndambokuisira yakawanda. Ndamazongokuisira futi. Kufamba. Boade. Simani. Ah. Zviro zvakanaka kukona michini. Makagara makanyarara so. Asi ndamboona makanyarara. Pese pandinouya panapa. Apa inenge ingori yowe yowe. Russia nenhiri. Anti nemunhu anenge achiita zvaanenge achiita. Ya, ini ndine munhu muhombe pana. But vamwe vanhu manje vanenge vakutozoona kunge ndovane ndebvu. Dzimwe nguva kana vanhu vacho vahombe vachaita kunge vanhu vadiki isu totopfekawo kabhutsu dzevanhu avo. Dzimwe nguva kana munhu wacho mudiki asingabvume kuti ndiye mudiki ka zvinotonetsa. Dzimwe nguva tete tichingoitawo zvavanenge vachida kuti tiite izvozvo. Dzimwe nguva tototongera chitororo nekuti munhu anenge asingadi kuudzwa. Chekutiita panenge pasina zvavanenge vachikwanisa kutiita ndosaka tichiita zvazvinoda. Manje vangu vaitofungira kuti hatigone kuita izvozvozvo manje tozogona zvavanenge vachitoda izvozvo ndozvatinoita. Kuti vanogona kuita zvacho. Manje panosara pakachemwa pakafiwa panapa kana vanhu vachiti saiza kuda. Muvaudze kuti hanzi hatisi kutombokwata. Ah, muvaudze kuti hanzi tinokuvingai ikoko ne nuclear war chaiyo chaiyo. Ngavauye. Manje tiri kuuya. Ah. Dzinomana dziri kure hadzimborume baba mukuru andinoziya. Imbwa yepayadhi inoruma. Ndozvavanofunga asi vakavhurwa gate. Kumhanya zvezvi. Imbwa yakavhurwa gate avo ah. vanorwa speed kutiza. Inonzi hey hey shumba iyi shumba isina mazino. Yangofanana kana ichi. As long as iri shumba chete munototiza nekuti hapana paunomboivhura muromo kuti tionewo shumba iyoyo kuti hauna mazino. Mukuziva kuti shamhu iyi ndaitemerei? Hmm? Ungatotiudza kuti shamu iyo iyi. Matote madiki dema nedanda chairo. Yawa nesimbi. Nekuti pane mumwe munhu ada kudamejwa nesimbi. Saka ndaishandisa. Ndambokubvunza question iyi. Chii chinomboitika pamuri muri twin? Pese pandinosvika panapa. Bvunza isvikiro rekwamwene iro. Munenge muchingonetsa. Mweya tsvina yakagara apa yekwambuya. Hazvina kana basa. Imbonyarara. Basa. Zvitori nebasa kwauri kwandiri hazvina. Oh, izvozvo nyaya iyoyo yekuti unoti hazvina basa ka ichakurovesa iyoyo. Ichakubvisisa papa podzokera mumba wamai wako. Zvitori nani ndigare mumba kwamai vangu pane kuti ndiswere ndichishungurudzwa Chingoenda zve. nemadhimoni iwayaya. Chingoenda zve. Region chaiyo chaiyo ndiwe iwewe. Eh, eh, ndini region iwe uchienda. Handibve. Nekuti- Ndinogarira ngozi pano. Ugarira ngozi. Eh. Ndiwe ngozi yayo ndogara chikuudza kuti uri ngozi Saka mukadzi. kana uchizviziva izvozvozvo tiri pa same page. Ibva panapa zve. Ndichienda upi? Nei, ndikutraya kuspreya holy water kuti ngozi Alright. dzese dzibve. All- Sera mwana mukati. Chinzwai Mama ka- mama Ah, sorry. makabuda. Chinzwai. Uchibvunza kuti. Chii chinomboitika kwamuri? Ini handida kuti tangai kunetsana ini. Iri Ndiye dhimoni anotanga, ramwene ush, ndiyo ush, riri ush, kutanga ndiye iri. anotanga iyeyu. Chii chiri kumbokonzera? Iyeyuka uyu ndiye ari kukonzeresa. Inini pamba panapa ndini baba. Ndini ndinofanira kumeka marules. Iyeyu arapa anotoona kunge takaenzana. Pari papa. Aiwa. Ko kana baba uchiekita kunge mwana Kana- anenge ada kuti tese. Eh, tinotaura. Ko iwewe kana uchiekita kunge- Chinyarara kamunzwe Usina ndikumbota kuti ayi baba mimi wani uite mimi. sei. Ndokusiyai panapa mukatinetsana. Muka mukarwanana pamatombo aya. Inini ndobhilivha zvakuti culture yedu inotaura kuti murume chi ndiye mukuru ndo baba. Yes. Handiti. Yes, tell her. Asi- Taura wamutarisa. Asi hapana chiri kutera culture mazuva ano. Chirungu chinoti mese makaenzana. Wangu. Eh. Hamusati mati answer. Ndati chii chiri kumboita kuti munetsane? Abatana. Mukatsvaga solution, inzwaika. Mukatsvaga solution inoita kuti munetsane. Munoona muchitogara muri so happy. Hey! Imi- Happy. Ndichitosvika panapa Naiyeyu. makaberekana. I would rather die. Nepi than kubereka naiyeyu. ichi chikwambo chirapa ichi. Mweya tsvina iwowu. Uyu, No, Satani never, yeyuyu. never, never. Aha. Hapana kana nyaya. Unomuziva munhu here? Bamukuru, hamuna kana Mai- sendi renyaya imimi. Mainini. Ndikatonobika zvangu ndidye pano. Mainini gare apa. Aiwa handigari. Muchindiudza zvisina basa izvozvo. Aiwa gare apa. mainini. Ndigadzirisane nababa Tanya. Batanya batanya mani makore mangani muri mese? After God, my friend, Mani fear makore mangani? women. Mani makore mangani muri mese? These creatures are dangerous. Ndibonde answer mani makore mangani muri mese? It doesn't matter. Makore hatonana basa patiri panapa. Ende muri kuda kuenda makore mangani futi? Creature. Takuda nine but Muda- kana zvatonetsa rega totongosiyana. Muda kuenda mamwe makore mangani? Hapana. Unoziva kuti munhu aifanira kuiswa era ipere yemadinosaurs. Gare apa I mainini. am sure even madinosaurs Sit aitomutya down. As long as uchizviziva, kana uchizviziva. adaita chidinosaur I receive. chake cha generation yevanhu Aiwa, imimi- In this era yevanhu inoyi Itese vanhu vakura imi. Zveshuwa shuwa pana Tanya muchiita zvamuri kuita izvi. Muda kuti kana iye akurawo azotanga kudaro nemurume wake. Ndozvamuri kuda here, mai Tanya? Munofara here muchizoona mwana wenyu ari yowe yowe zvamunoita naBaTanya? Handimbomublame. Ah, eh, And handimbomutuki. but munofara Kana here? kumutsiura. Zvinondibata bata samai vake. zviri But I've been through it. amai vake Eh, kwewe Ngoni Wati zvinokufadza amai here? vangu vaita sei? Zvinokufadza here? Wati amai vangu Hapana. vaita sei? Eh? zviri majinzi edzinza renyu Ndinoda kuvaudza amai vangu kuti iwewe ndozvawakataura. lili mese hameno mutango maka hameno zvi Zvinoita zvakaita imimi vanhu imimi munitori neproblem. Ndakubvunza question. Kwewe Mati- Ngoni zvinokufadza here? kuti Zvinokufadza here kuti iwewe unoona mwana wako ane murume wake achiita zvamunoita izvi? Because chinoitika ka ndechekuti mwana anongofungwa pamwe ndo zvazvinoitwa, pamwe ndo love yacho. Bamukuru, bamukuru, vanhu vaichengeta dzimba vachirarama kudhara vachinzi hanzi shingira ndo zvinoita imba. Ndana mai vedu. Mazvinzwa. Kutangira pazera rangu, generation yangu. Mwana wangu inini Tanya akauya kumba achindiudza kuti mama ndaitadza imba, ndomugamuchira mumba mangu. yes Because ndiye ndichitoziva kuti sematadzira inoika I've been through a lot. kugamuchira But iwe- futi Eh, but- ndotomugamuchira But because Vanessa handiti uchirimo muno mumarriage. Unoda kuti iendeko? Ne? tongoriwo nharo dzanguwo but kana mwana auya achiti azvitadza Make yourself- Anouya achiita nharowo. Akugara isitanoitawo marriage. nharo it's up to her Aiwa, but but ndiri kutaura kuti situation dzekuti mwana adzoka kumba ndinotomugamuchira Wazoona. because varume muri imbwa dzevanhu Tabvuma ka. But it's up to you. Idiots Tosha chaiwo. mwi ponde ponde mani ngozi ibude musha. mastupid Ah. idiots Antu ndowauzoinga chaiwo, shamu. imimi, Inda full of nonsense Nonsense. Aiwa, iyi ndainongera mahara. Siya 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 shamu yangu. Iwe gara pasi full of mamusitera chinhu. nonsense zvese hapana Vakadzi mastupid bullshit chaiwo mbudzi chawayo dzevanhu. Ah, varume munotanga Okay. makaberekwa namai one Chindirespecta iwoka. Ah. Moyanana. tiyanane nani Nambabatanya. ah sarai muchiyanana Mainini. kuti kuti Mukadzi. Chero zvangu ndambotaura zvangu kuti pachirungu makaenzana. Eh. Sometimes you know hakusi kuti hanzi unongozvisa pasi zvakanyanya. Kungozvisawo pasi mbichana. Mapedza. I want to go and bath because you see this situation I'm in ka. Ah, inoitwa nemukadzi ari mumba mari happy. Iyi yangu iyi haisi kuita. Ndoda unogezawo kuitira kuti kana ndichibuditswa pamba ndofanira kubuda ndiri ready. Ndakageza ndakachena. Batanyi. Sei uri kutadza kukeepa this woman happy? Inini. Inini wacho haasi happy. Inini wacho handitosi Aiwa, happy. ndambobvunza iwewe. Eh, ndichazovabvunzawo. Sei uri kutadza kukeepa this woman happy? Because She's too complicated. Because haachandide. Ah, ah, one, one. Complicated One, one. kupfuura Pythagoras theorem. Ndezvako izvo. Maitanya. Mira, Maitanya, mira. Mira, Maitanya. Ndakauya nesimbi, ndakavamubhogomora bhogomora mukadzi because sometimes violence is the language they understand. But it's not supposed to be used. Oh, trust me. When it comes to this gender, Yeah. and kana wakurova usarove nemaoko. Aye. Tora train ka, unomusungira pama pa railway pa pama railway tracks paipa. Eh. Train yose yose bwa kana kuti baby hande mundege. Masvika ikoko mukanda nepa window asina asina parachute. Uda That's what this gender wants. Uda ndi agree with that. I won't agree Yes. to that. Crazy. That's crazy. What you're talking about is crazy. Ah, okay. Yes. Wakangana ndakambonetsana nemukadzi wangu ukauya pakati ukati chichichichi. Eh. Ah, no, no, no. Say it's crazy. Until you marry Jera, you understand. Until You I'm married. understand that these people, they want crazy because they are crazy. And it's good that you already know that they are crazy. Yes. So, So you can you something can avoid crazy. yourself to be crazy. no, I can be more crazy. No, if you be more crazy, they will be more crazy. No, Eh? no, no, no. Soft Sometimes love. wakamboona sometimes unogona kungogara so uchimboona achitaurisa achitaurisa ukangonyarara usikambopindura anything wongomusiya achiita yaari kuita iyoyo uone kuti anosvika kupi. Tapu, I respect the relationship yako naVimbai and you guys are cute and you guys are soft. But only for once I would love, hameno dai zvaibvira, if only I could, I would make sure kuti we trade places. Ini ndoenda kuna Vimbai ari soft, iwewe wouya uku kune hanzvadzi yaSatan uku. Ombogara nayo just for 2 days unonyatsoona kuti ah kwangu kumba kwakanaka. Wapazuva kuchengeta mwana wangu kuno kuiwe ndochengeta mwana It wangu. doesn't matter as long as this woman is with you. You would understand me for only 2 days. You would understand why ndichipamba panapa musoro wangu uchaputika. No man. Don't think too much. Zvimwe zvinhu ikosiya zvichislide. Do you know kuti ndakasangana ne this other guy aitaurawo maproblems aakanga ainawo mumarriage make. Aitaura iye kuti pandakati mumarriage and ndaisatomboda kugumwa kana kunzi kutaurwa zviri pasi kana kuti sei taitonetsana kusvika zvanaka. But anotaura iye kuti zvimwe zvinhu ndikadai ndangoignore. Sometimes some of the things, just ignore them, you know. You don't lose anything to ignore some of the things. There are some things you can't ignore, but there are some things which are just nonsense and uchaonewo few years tomboti wasiyana maitanya pane papo paunozoona kuti apa dai ndaingoignore ndangosiya this crazy zichikotaura and unotoona kuti zvatiri kutaura zvine musoro, but you don't know zvandiri kutaura zvine musoro until wapindamo. Imbo try to ignore and let her talk. Maitanya havasi benzi, benzi ndororamba richitaura rega, but munhu asiri benzi anosvika pakuti kutaura ndega kusi kushanda panapa. Okay. Because imimi mato addicted kugara muchiti yowe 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 every day, ndozviri kuitika pamuri. Ko madi kumbotrya kumbounzawo something positive, mumboita addicted to something positive in your marriage. Sure. Yes. Mr. Tafu. Yeah. Since mabva all the way from your house kuzobatsira pana bandika. Yeah. I'll tell you what. Handiona maitanya. Ndinokumbira ruregero ndimboita sweet. And you will see what I'm talking about. Handi kana asina kubuda. Chera people there. Vanofanira kuita masoja. I've always said that vana Chihera vanofanira kuita masoja because the amount of violence in their DNA is just Pythagoras theorem, amen. Izvozvo is too big. Handi. Unokuti waite masoja kana waite magamba. Magamba. Eh, vanofanira kutoita magamba. Unoita gamba kana wafa chete. Uyu muchiko. Mutsori toto. Handi ndinoita sweet. All right. Handi, come on, come on, come on, come on. No, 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 come on. Good. Zvakanaka makumbo angu asati asimba kei. Handi. Hello guys, it's your girl Mai Tanya. What's up? What's up? Tiri kushuta season 7. So tell a friend to tell a friend kuti mulike nekusubscribe ku Angel Arts Productions.